yacho inonzi yakatangira kuchina meno anzi vadya zviremwa tenda wamuka uchifema namata sainde ugena korona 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 vhairasi yatipedzera hama korona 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 vhairasi covid-19 yanetsa pataiungana paya tichadiwa yanetsa moresana nomo yanetsa amawe gezai maoko yanetsa kufarisa mabhawa machechi makampani korona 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 vhairasi yatipedzera hama korona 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 vhairasi covid-19 tomentena 1 meter apart sataura neni usapfeka maski hazvichade nharo hanzvadzi sanitaizai mupinde